Pazomuka hondo yemarudzi between Windsor naHulungende. Windsor ari kudeedzera kuti ngoma inoti fadza madzimai Hulungende akamubira. Saka aita vhidhiyo yake muchaiona naHulungende aitawo yake vhidhiyo muchaiona asi Hulungende abva adeedzera kuti iwe wakatadza kumitisa Maloti waitunda mvura now wakudeedzera kuti ndakubira song. Chii chakadaro chinenge ngozi? Handizi guys tinoti kudii toda kuti munzwisise zvekutaurwa naWindsor nezvekutaurwa naHulungende. Thank you so much tererai munzwe zvakaoma. Haungunina deya musati matinyo cyclone tundai kuno kune madzikirira mutsai kundai washimina hapana unzi ungai tiri mbunyumbwunyumbwe hapana unzi mukai washimina amai mwana ndifuna kunqobira katofi ndifuna kuti nqami kukutsenga sematofi pakati Papa pasongwe kwakofi pawauya mudhuze ndapera upinkofi ya takabirwa song yedu nanatumbu akapinda munda musiri mavo bva vapinda mugadheni medu bva vadzura maonyeni ese atanga takasima but kuzvinyarara maybe wanga asafunga kuti pamwe atigone kuzvitaura kana totya kuzvitaura but tikuvaona vari kutambira mugadheni medu vanatumbu vekumahumbwe mutibatsirewo kusvika soko kuti aiwa sinetile inchonzwa taneta nokubirwa e, kana kune vari pedu navo kune vanotaura navo vapangidzei kuti tiri kukuonai zvedu tiri kukuonai zvedu muchiita meme muchitambira mugadheni medu mm, kusazvitaura kusireva kuti kuzvitya but tisingati madrama stereki because tindakamboita kuti vange vanenge madrama anofarira tunyaya But makateerera song yangu yakanzi Cyclone Tundai yelast year mobva mateererawo between my songs yenyu amuri kuteerera muchidii takabirwa takabirwa wobva watanga kunyeba kuti ndisi tinotambira mugadheni mevamwe vakutotanga kutomboka tumakilashi twakadhakwa but haa haisi danger stereki zvekuimba tine tinazvo zvakati wandei but vatsiudzei varege kuita maitiro iyayo haana kunaka haana kunaka ende kusazvireva hazvirevi kuti hatisi kuzviona tikuzviona tikuzviona baba lula vakakudzununirwa I'm sure mazvinzwa zvataurwa naWindsor baba lula lula chiteererai munzwe zviri kutaurwa nahulungende ari kudaidza kuti hapana zvakadaro dzikama iwe wakatadza kumitisa maloto wakutaurisa Ehe, munofara here Malongete movement president mide pano. Ndine nyaya yangu yandauya kumboti ndimbosotaura. Ina handisi kuziva handisi munhu wenyaya. Ndiri munhu wechi wengoma. Handizinge inini ndichinzi ndiri kutaura nyaya pazvinhu zvangu. But ndaona akatype kahwiza achitaura kuti hanzi kakabiwa chi song yekuti Cyclone Tundai. Ivo ndo vakatozonochinja song yavo vakuzonoiti Cyclone Tundai. Ini yangu song hainzi Cyclone Tundai. Inonzi Fadza Madzimai. Ende ari kuti akabirwa song sei? One word yekuti Cyclone Tundai. Watobirwa song. Uda kutrenda, wadotanga kutsvaka mavideo, pops pamashops. Watanga kuti wakabirwa song. Unobirwa song nani? Chati cause haugone kutundisa kwacho. Saka usaimbe zveCyclone Tundai. Waizi, siya isusu tiimbe Cyclone Tundai. Woziva kana chimuko chacho wakatadza. Handimai yokunzi mukutadza kufadza madzimai. Waizi, saka nyararai. Waizi, unotora zveCyclone Tundai iwe usingagone kutunda. Tunda mvura 2 years. Tunda mvura kutora kuti chii? Wotobirwa song alright. Song ipi? One word Cyclone Tundai. Inga yokaba wani kuti mahure echinherera. Hey mama ule chinherera ucha noise. Chimba we kuti mahure chinherera. But mahure chinherera chandira maloti chimoko. Ure kuti ramaloti chandira yedu mahure chinherera. Isi takatokuti waba chanda tamboti waba song isu. Takati waba chandi kuti mahure chinherera. That the same nekuti Cyclone Tundai. Ungatotaura kuti pamwe ndakashandisa star 1. Ende asiri ako koza ugone kutunda. Kutaura kuti Cyclone Tundai usingagoni kutunda mwana wamai kutaura kuti chiko. Waiziya. Nekuti one word Cyclone Tundai wakuita ka video kunzi kunzwisa tsitsi mai. Inini andibirewo song mwana wamai. Iwo ndiwo nditori kuba masong. That's why muri kuona kubabaika tsaga uyo nekuti pane word one rakafanana pasong yangu neyake. Oh matsaga kana uchida chero mangwana handei kwa Godfather. Inini handisi munhu wemacup clash but kana uchida tomonodzorera nawo malines. Handikundwe nehwiza ndoikunda zvese kutunda kurova ngoma zvese tuna mvura mumhata. Asi tongoti inini pachangu zvangu handizonyanyoshamisike nehunhu mamira wekuti vanhu vanonyamira pavadyira. Vaiziva because jamana vakatombondiuyira kufiyo vachida kundirwisa vatohaya mamonya. Satamboti munhu anorwa neni waiziva kuti waiziva kuti nanda munhu anomutora chimoko uyu but anotorwa neni zvokusvika pakundihaira mamonya akutouya kwandiri vasvika nemamonya pandiri ndamamonya aya kuda kutondiharasa harasa iye atanga kutoti handikunde kuimba mfana uyu handika ah, zvekuimba zviri kupinda papi uri kurwa chiko nhai mukoma wangu waiziva ukamboona here hondo yemunhu asingafunge waiziva yekuda kuona kutsvagira mamonya mwana wamai kuti unotsvagira inini mamonya hondo yako ndeyei ndeyechimoko zvinorwirwa izvozvo. Tobva tosvika pakuti ane mamonya. Pandakatozoona kuti ane bitterness neni munhu anorwadziwa. Hanzi handikune kuimba fana uyo. Ah, kupinda papo kana waya mamonya akachingoita kuti mamonya akandiporichi kwete zvekutanga kupinza nyaya dzekuimba pawandihaira mamonya. Saka andokunzwiraiwo tsitsi zvisingaite mukoma Simbarashe. Unoto I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naHwinza nezvataurwa naHulungende but don't forget kuti naHwinza naye akamboitawo ake mascandal panyaya dzengoma Hwinza naJah Master pangoma yavo yekuti Lula Lula e, Jah Master naye paakaimba yake ngoma e, yakanakidza vanhu Hwinza akauya akadedzera kuti ndabirwa ngoma so handizivi guys munoti kudii nazvo zvinonzi karma is a b munopedzerera mega saka zvamuwanawo Hwinza last time Hwinza e, akadedzera kuti naiyeyo abirwa song this time futi adedzera kuti abirwa song hatizivi kuti which one is which but isusu ngoma yaHwinza yanga achiimba nengoma yaakaimbwa naHulungende it seems there are two different songs nemiwo munogona kungojajawo mutiudzewo kuti e, ari kunyepa kana kuti haasi kunyepa because varipo vamwe vazukuru vambuya Nehanda vari kudedza kuti Hwinza akufarisa e, Hwinza apera ada kumuka nengoma yani yaHulungende because ndo iri kurira ngoma yaHulungende iri kutenderera all over social media but Hulungende adedzera kuti iwe waitunda mvura wakufarisa hapana zvakadaro thank you so much.